Aleluya, kuda kuku kwa se mose muzitarisho di Yesu. Mangwanan ano, swa 8 August. Hatuna kutenda mungari, kutitapinda mkati memwezi wa August. Gaiti shike mkati mungu wa, yeku nyengetera mangwanan ano, kutitugonzwa. Kusikira mungari, aluka kutitugo kovera na nemi. Wanawa mungari, mungari mkati menjubo, zakasi anasiana, tinamate. Mabavedu, vana masimba ose, muzitaramabo Yesu. Nuhuya kwa mwuri, mangwanani ano, chikutenda mungari, nukuda kwa upenyu. Tinokutenda Jehovah, nukuda kwa chipo chokura rama. Tinokutenda mnengene zizhinji. Mabazo wa munu titi, la mkatima upenyu wedu. Mangwanani ano, mwari, nukuda kunyenge tere, la vanavenyu. Mwari mkatime jimbo, mwari mkatime zimba. Mwari mkatime nguwa ino, ye msuwe shondo, ye kunduwa isgrenyu. Richigoveru wa patiri mkatime nguwa ino, tunyenge tere soko iri. Kute mwari, litaure chumo chino, mkatima upenyu wedu. Chivai nesu mwana na ano, mkuvai nesu mkatume zvarose ranasi. Mburu mtunga miri nende mchangetu wenu, vashiru, damara kusanga pere. Amen. Mwana na ano, mtunga kutindi govera nende miso kura mari, ratino wana kubaku na mabasa hawa apostoli, chapter 12, nijavire nga kubapa verse 1, kushika pa verse 13, indima, ya katirebei asi, nijavire nga kushika pa verse 13. Pare maso kwa anuitikiwa Petro, Uno sungwa na Herodi, ndokuburiswa nomutumwa washe. Verse 1. Zvino nenguva inenge iyoyo mambo Herodi akatambanudza maoko ake kuti atambudze mamwe vekereke. Akauraya Jakobho, mukuru waJohani nomunondo. Zvino wakati achiona kuti zvafadza vaJudha, ndokupfuura akabatawo Petro. Aiva mazuva ezvingwa zvisine mbiriso. Zvino wakati amubata, akamusunga mutorongo, akamuyisa kumapoka mana, rimwe nerimwe rina varwi vana, kuti vamurinde, achiti amuise pamberi pavanhu, kana paseka yapfuura. Naizvozvo Petro akachengetwa mutorongo, asi wakanga achinyengetererwa zvikuru nekereke kuna Mwari. Zvino Herodi wakati oda kumubudisa usiku ihwoyo, Petro akanga ave pakati pavarwi vaviri, akasumwa namaketani maviri, navarindi vakanga vachirinda torongo pamberi pomukova. Ipapo tarira mutumwa washe akamira, chiedza chikapenya mumba, akarova Petro parutivi, ndokumumutsa achiti, muka ukurumidze. Ipapo maketani akawa pamaoko ake. Mutumwa akati kwaari, zvisunge chiuno, usungire shangu dzako. Akaita saizvozvo, akati kwaari, fuka nguo yako unditevere. Akabuda akamutevera asingazivi kuti zviro kwazvo zvinoitwa nomutumwa. Asi wakati ndinoona chiratidzo. Zvino wakati wapfuura murindi wokutanga newechipiri, akasvika pasuo ramatare. Pavaipinda napo paguta rikangovazarukira roga, vakabuda vakapfuura neimwe nzira. Mutumwa ndokubva kwaari pakarepo. Petro wakati apengenuka, akati zvino ndinoziva zviro kwazvo kuti Ishe wakatuma mutumwa wake akandirwira paruoko rwaHerodhi napazvose zvakanga zvichifungwa navanhu vavaJudha. Zvino akati arangarira izvozvo, akaenda kumba kwaMaria mai vaJohani wainzi Mako. Vazhinji vakanga vakaungana vachinyengetera. Zvino wakati agogodza pagoni resuo, musikana wainzi Rodhi akauya kuzoteerera. Mwari vakomberei ravo mangwanani ano. Toda kutenda Mwari nekuda kweshoko randaverenga mangwanani ano, ratoda kuti ndigoverana nemi vana vaMwari zvikuru mukati memazuva ano atiri kurarama mazuva asina kutirerukira. Atiri kuramba tiri mukati memalockdown nokuda kwechirwere, nokuda kwedenda recovid-19. Ratinoramba tichinyengetera kuti Mwari vapindire mukati menyika yekwedu, vapindire mukati moupenyu hwedu, denda iri rigosvika panguva yekupera. Mangwananano, ndoda kuti nditaure pamusoro pethimu, kana kuti pamusoro pedingindira randapa ndikati, ngatimirirei sununguro yaJehovha tiine kutenda. Ngatimirirei sununguro yaJehovha tiine kutenda. Ndanga ndichifunga ndichirangarira kuti panyaya yandaverenga zviri kunzi mambo Herodi, anova Herodi Agrippa, ari kunzi nevamwe vanyori akanga ari muzukuru waHerodi the Great,
akatambudza kunyange vanhu vazhinji ari kupfuurira pamberi nokutambudza kunyange church iri panguva yepersecution vanhu vachitambudzwa vakristu vachitambudzwa kunyange pamazuva iwayo uchiti ukanzwika nokuzikanwa kuti unonamata unonamata mwari waienda ada persecution ndopatiri kunzwa kuti Herodi akati aona kuti akauraya Jakobho mukuru wajohani aona kuti izvi zvafadza vajudha anopfuurira pamberi nokunobata Pita Herodi tikunzwa kuti ari kuuraya Jakobho Jakobho ndiye mumwe wemamatayas vari kufa panguva yepersecution vatinoudzwa mukati meshoko ramwari vatinonzwisisa kunenge patikuverekana mabasa aapostori kuti vadzidzi vekutanga vakasvika panguva yepersecution vakatambudzwa vakaurayiwa nenzira dzakanga dzakasiyana-siyana nau Herodi ari kunouraya iye Jakobho aona kuti zvafadza vajudha ari kubata Pita nokumuisa mutorongo aine pfungwa dzekuti kana paseka ichinge yapfuura anozomuendesa pamberi pevanhu kuti vanhu vagomutonga but zvese izvi pazviri kuitika mwari vari kuuya nedeliverance kuna Petro Petro ari mukati metorongo zvinonzi akanga akarindwa neboka raive nevarwi vana mapoka ari mana akasungwa ngetani mukati memakumbo ake but mwari vari kutuma mutumwa usiku hwaari kunzi mangwana ari kufanira kukuritswa achinomira pamberi pevanhu mwari vanotuma mutumwa wavo mutumwa paanosvika anosvika Petro akavata Petro akavata anomumutsa omuti muka sungira shangu dzako sungira bhanire rako unditevere paari kuti nditevere Petro ari kufamba pavari kusvika pamusuo ngetani dzawa pavari kunosvika pamusuo masuo ari kubva azaruka oga Petro anopfuurira pamberi achitevera kunyange mutumwa haasi kuziva kuti mutumwa wandiri kutevera paari ari kuti ndiri kuona chiratidzo but mutumwa paari kubuda kunze kwemasuo anozomusiya Petro ndopaanopengenuka otanga kuziva kuti zviro kwazvo mwari vatuma mutumwa wavo kuti auye kuzondidzikinura achibva ipapo Petro anoenda kumba kwamariya mai vajohani ainzi Mark kereke yakanga ichinyengetera vari mukati memba mamariya nau mukati menyaya pandaiverenga ndine zvinhu zvinokwana kuita zvitatu zvandakadzidza zvandoda kuti muzuva ranhasi tigoverana nemi vana vamwari ndiri kutarisa murume anonzi Petro ari mukati meusungwa ari church iri under persecution church iri panguva yekutambudzwa ndakabva ndafunga ndikati kunyange namazuva ano even the church is under persecution nokuda kwechirwere checovid-19 zvataisiita hatichagona kuzviita manamatura ataisiita kungana kwataisiita hatichagona kuzviita chikonzero the enemy yakauya ikabata kunyange makereke mukati mezuva ranhasi kuburikidza nechirwere checovid-19 ndakadzidza kuti when we are under persecution the enemy rejoices kana tiri panguva yekutambudzwa muvengi anofara haleluya kana tiri panguva yekutambudzwa muvengi anofara Herodi paakauraya Jakobho anoti aona kuti zvafadza vajudha ari kupfuurira pamberi nokunotora mumwe wevadzidzi vavarino neshungu yake inenge iri yekuti aite wipe madisciples aite wipe vadzidzi vese vakanga vachirarama pamazuva iwayo why nokuti zvakanga zvichifadza even vajudha mangwanani ano dzimweni dzenguva you are under persecution mukati moupenyu ndambotaura ndikati as a church we are under persecution nokuda kwecovid-19 as a nation we are under persecution nekuda kwechirwere checovid-19 vana havasisina mufaro vana havachagona kudzokera mukati mezvikoro vabereki vazhinji havasisina
rugare mukati memupenyu mukati memuri dzavo chikonzero nokuti muvengi akabata ende muvengi ari kufara nazvo ndiri kuti muri kuziva here vana vamwari kuti pamazuva ano zvinhu zvakaoma zvinhu zvichirwadza tine vamwe vanhu vari kurejoisa tine vamwe vanhu vari kufara kunenge mukati mezuva ranhasi chechi ichitambudzwa kereke ichimanikidzwa but tine vamwe vanhu vazhinji who are rejoicing today zvinhu zvakaoma muomerwa zvakaita. The enemy is rejoicing when we are under persecution. Kana tiri panguva yekutambudzwa muvengi unofara. Bati ndinofara tine muimbi watinoimba hunde riponiso anoti naishe chokunda vavengi torwa nesimba romuponisi. Muvengi wedu ane simba, kurwa kuchave kukukutu asi mambo vachapindira mukurwa vari pedyo nesu. Vana vamwari muvengi vane simba hongu but tina mwari wamasimba ose wekuti kana tikaramba tichidana kwaari kana tikaramba tichimuudza iyeye kana tikaramba tichinamata kwaari iyeye anouya nedzikinuro. Our God will come to deliver us even when we are under persecution. Kunyange tiri mukati menguva yekutambudzwa hongu tatimuvenga ane simba. Pano mambo Herodzi pavakanga vachitambudza church vavadzidzi vachitambudzwa tiri kudzwa kunzi pavakanga vakaungana vari mukati memba yamariya vakanga vakapfiga mukova vachinamata chikonzero vakanga vakahwanda vachitya kunyange persecution yakanga ichitambudzwa. Dati muvenga ane simba hongu but mambo vacharipindira mukurwa vari pedyo nesu. Mwari vedu vachapindira mukurwa vari pedyo nesu vachitimirira kuburikidza kunyange neshoko ravo ravari kutaura kuti naishe chokunda vavengi. Petro paakanga akasungwa dati akanga akaiswa muboka ravarwi, boka rimwe nerimwe rine varwi vana, ari maanda mapoka mana. Bati Mwari pavari kutuma mutumwa wavo kuti auye kuzovanunura, auye kuzonunura Petro, varipo varwi ngetani dzakamusunga makumbo but Mwari pavari kumutuma, pavari kutuma mutumwa, mutumwa achimbosvika chete ngetani dziri kudongo. Dai Mwari vari vatibatsira mukati menguva ino yatiri kurarama. Imimi nemi taziva nokunzwisisa kuti patinenge tiri panguva yekutambudzwa, patinenge tiri panguva yekuomerwa, muvengi wedu anenge achifara, muvengi wedu anenge achirejoisa, zvinenge zvichimufadza. Chechipiri chatiri kudzidza mukati menyaya ndechekuti our God will fight for us. Mwari vedu vanotirwira. Ndinofara neshoko ramwari kuna mapisarema chapter 46. Mwari vanotaura mukati meizwi ravo kuti Jehovha ndiye utiziro hwedu, ndiye mubatsiri ari pedyo panguva dzekumanikidzwa. Saka isu hatingatyi kunyange nyika ikashanduka, kunyange makomo akasungwa akaiswa mukati memakuhwa, isu hatingatyi. Chikonzera wa God will fight for us. Tiri kurarama ndati tiri mucovid period, tiri kurarama tiri mucovid pandemic but our God will fight for us. Hongu the enemy ari kuratidza seabudirira, hama dzedu dzichifa, hama dzedu dzichirwara, vazhinji vachiparara nokuda kwecovid but our God will fight for us. Time will come Mwari pavari kupindira vachitirwira. Herodha haana kumbobvira azvisa mupfungwa dzake kuti Pita achanunurwa, Pita achaburitswa. Kunyange naiye Pita paakanga ari mutorongo dzimweni dzenguva faith yake yakaita seinopera but haana kumbozvibvira azvisa mupfungwa dzake kuti my God will fight for me. Ndiri kuti ngatimirirei tione sunguro yaJehovha tizere nokutenda. Chikonzero our God will fight for us. Tine hondo zhinji dzatakatarisana nadzo vana vamwari mukati memazuva ano dzatiri kurwisana nadzo. Tine hondo zhinji dziri kutirwisa, tine vavengi vazhinji vari kutirwisa but pane chirwani chatinofanira kuti tizive nokunzwisisa kuti this battle kurwa uku hakuzi kwedu. This battle is not ours, it is God's battle. He will fight for us. Fanana kunyange namambo Jehoshafati pane imwe nguva yavanoenda kundorwa
Barano wa udapurikidza nokutumwa kuti mambo Joshua fati musatika kana kuvhunduka nokuti kurwa kuswe kurwa ndekwa Jehovha ndokuti vana vamwari hongu muvenga ari kufara hongu vamwe vari kuparara vamwe vari kutambudzika but tine vamwe vanhu who are making advantage who are taking advantage nekutambudzika kuitira vamwe vanhu ivo vachito rejoice vachito fara vari kutoita ma profits vamwe vanhu vachitambura ivo vachito make ma profits our God who fights for us mwari vedu vari kuzotibira mwari vedu havasi kuzotisiya tiritoga sokurwira kwavakaita Peter ari mukati metorongo asisina hope yenge nesu nhasi dzimweni dzenguva hatisisina tariro pamusoro peupenyu vamwe mabasa akasopera kare hatisisina tariro yekuti mabasa tichadzokera kumabasa vamwe kuchikoro vakazosiya kare hatisisina tariro yekuti ndichapfuurira pamberi nedzidzo yangu let us have faith pana mwari tive netariro mwari vedu vanotipindira mukati menguva dzakadai chechitatu chandakadzidza ndechekuti ari mukati menguva yekutambudzwa chechi iri panguva yepersecution chechi haina kumira kunyange nanhasi ndakadzidza kuti the church has to do its part chechi ngaiite rutivi rwayo chechi ngaiite basa rayo petro paakanga akasungwa shoko ramwari rati naizvozvo akanga akachengetwa ari mukati metsorongo wakanga achinyengetererwa nekereke kuna mwari the church was busy praying for Peter ari mukati metsorongo what is the church busy doing today tiri under persecution ye COVID-19 what is the church doing today imimi muri mukati memba yenyu as a church what are you doing tiri under persecution vanhu vachitakura vanhu vachirwadziwa vanhu vachifa manext door achirwara vachifa necovid what are you doing as a church maybe vamwe patakaenda mulockdown takabva tatomira kana nokunamata kwacho kana nokuverenga shoko ramwari takabva tatomira pati church pano Peter ari mukati metsorongo akasungwa nengetani maoko namakumbo church haina kumira yakaramba ichimunamatira ichinamata kuna mwari why church yakaziva kuti mwari bedzi ndovanogona kutisunungura kunyange nesu nhasi only God can deliver us from this pandemic mwari bedzi ndovanogona kutisunungura kubva pachirwere ichi mazuva apfuura takanga tiri kumakuva tichiviga imahama yedu takaona zvechokwadi kuti vanhu vari kufa nekuda kwecovid-19 but my advice nhasi kwamuri my challenge nhasi kwamuri vana vamwari ndeyekuti ngatisimukei tinamati akapfuura mazuva ekuramba vana vamwari tichidya nokunwa tiri mukati medzimba dzedu nhasi ngatisimukei sefamily tiri mhuri we are a church ngatinamatei tikumbire mwari vasunungure nyika yekwedu tikumbire mwari vapedze kunyange nedenda iri nokuti ivo mwari vanotaura kuna makoronike wechipiri pachapter 7 pavhesi ya14 kuti kana vanhu vangu vakadanwa nezita rangu vakazvininipisa vakasiya zvakaipa zvavo vakanamata ipapo ndiri kudenga ndichanzwa ndichema kwavo kureva kuti mwari vakamirira nhasi chechi vakamirira nhasi kuti nyika isiye zvakaipa chechi isiye zvakaipa but idade icheme kuna mwari kuti mwari vagonzwa kuchema kwayo kwedu vagopodza kunyange nenyika yekwedu nyika yedu hama dzangu muzuva ranhasi inoda kupodzwa namwari petro ari kusunungurwa nemutumwa tikaramba tichidzika nendima iyi tinonzwa kuti paakasunungurwa aenda kumba kwamariya maiva john ainzi mako chechi yakanga iripo yakaungana vachinamata usiku hwese vachinamata havana kuzorora
bati vazhinji nhasi ndati takazorora vazhinji nhasi tirikurara hope tirikudzipodora ende hatina kana kana hana dzikumborova chikonzero titori mumacomfort zone takatodekara takatozorora bati church patime yana Peter haina kuzorora yakaramba ichinamata ndiri kuti the church has to do its part pati yekunamata pati yekufasta masoda akapfuura takataura pamusoro pe the power of prayer I think this is the time yekuti ti demonstrated the power of prayer mukati menyika yekwedu nyika izive kuti kana mwari kana vanhu vachinge vanamata kuna mwari mwari vanopindira nokupindira kunoshamisa mwari havarambe vakanyarara nyika inofanira kuti izvizive izvozvo nokuti nyika isisina tariro nhasi iri kutotsvaga tariro kutotarisira tariro yayo kubva kuchechi but kana chechi yakazorora chechi haigona kuofa tariro kunyika kana chechi yakazorora chechi haigona kusimbisa kunyange nenyika dai mwari vanogara vatibatsira patiri kurarama patiri kuswera mukati mezuva ranhasi imimi neni tirambe tichinamata imimi neni tirambe tichidana kuna mwari timirire sungano yajehovha timirire sunguro yajehovha tizere nefaith yekuziva kuti mwari kana tinge tanamata mwari wedu vachapindira nokupindira kune simba sezvakangaitwa nechechi yakamirira ine faith yakademonstrate kuratidzwa kubudikidza nekunamata kwavaita vakaziva kuti one day mwari wedu vachapindira kunyange nesu nhasi let us tive nerutendo rokuziva kuti one day mwari wedu vachapindira mwari wogara vatiitire zvakanaka patiri kusvika mukati menguva yekunyengetera imimi nei nemudikani tiri kwatiri koko ngatirambei tichinamata tiri mukati medzimba dzedu ngatirambei tichinamata tiri mukati memabasa ngatirambei tichidana kuna mwari usiku nemasikati tisanete ive bhizinesi renu rokuramba tichinamata rive bhizinesi renu sechechi rokuramba tichiintasidha tichiintasidhira kunyange nenyika yekwedu mwari wedu vanotinzwa mwari wedu vanopindira nokupindira kushamisa mwari wogara vatiitire zvakanaka zvigai tinamata baba vedu vana masimba ose tinokutendai mukati memangwanani ano tinokutendai mwari nekuda kweizwi renyu ratiisira pachena kuti chechi payakanga iri panguva yekutambudzwa muvengi akanga achifara bati pakupedzisira chechi yaita rutivi rwayo imi mwari makapindira mukanunura kunyange vana Peter vari mukati mematorongo kunyange nanhasi senation sechechi senyika yezimbabwe tiri panguva yekutambudzwa mwari pindirai mukati menyika yekwedu hama dzedu dziri kufa shamwari dzedu dziri kufa mwari pindirai mukati menyika yekwedu toda kunyengetera mukati menguva ino pandiri kufunga vari kurwara varimo mukati medzimba right now ndiri kunamata nemuzita rajesu kuti ngavaporeswe nemi vanga vasisina tariro nezita rajesu mwari ngavapuhwe tariro inobva kwamuri mazviita baba takutendai tinopafadzei mwari mukati mezuva rose ranhasi ngoropafadza vana venyu mumwe nemumwe vari mukati medzimba dzavo vagowanirwa nyasha dzenyu takutendai takukudzai baba kubva zvino kudzamara kusingaperi ameni.